Guys, saka kugadzira lead repamugodi. Saka ndoda postcrete iyi. Inoita £7 something normally. £7.50 ndiyo iyi. Ndiye kumisidza maposts. Saka ndawana dzakabharuka dzacho dziri kuita £3. Saka I would rather take 2 of these because ndine imwe nakudhara. Saka ndotora 2 idzi. Then ndotora mamwe mapuranga andiri kuda. Saka normally chinhu chenyu chakabharuka chinobva chachipa price. Iyi ndeimwe futi but iri kudhura £5. Saka iyo yatatora iyi inoita inokwana futi. Then ndakungotorawo nemapuranga. Saka mapuranga andiri kuda aya ari kuita £4.15. Saka ndikuda 4 of these. Da kugadzirisa madhoo. People of the internet. Saka nhasi it's one of those bright and sunny but windy days. Kune mhepo nhasi. Hamina kuti zviri kuoneka here but mhepo iriko. Kune mhepo. Saka it's one of those days yekuti it's a Wednesday. And vamwe vakawanda vari kumabasa but Easter yakusvika saka vanhu vakangoleza leza. But anyway, it's not raining. That's the main thing. Ona zvaita maseeds edu. That's our tsunga. That's our spinach. And this is our rep. Mune to rep futu. I think a different breed. Then mune ma cucumber nembora nechibage. Mukona chibage zvachaita. Tiri kushamura negepo. Minoti makazowanda mvura. I don't know kuti pane leak here paringo kana kuti payakadiridzwa last time pamwe makangowandawo. But anyway, zviri kubuda. That's the good thing. Rumwe rugare urwu nechibage. Saka zviri kuita. Murikuona. Zviri kuita. Tiri kubuda tunhu twedu tiri kubuda. Saka this is good. Nechimwe chibage ichi hangari chichi chakawanda chibage chacho but tinapo pekuchiisa. Then madomasi asati atanga hawo kunyatsobuda zvekudaro. Then amwe acho aya akabuda. Saka what's happening today is handisi kuno for a long time. Ndina tadi tiri 2 saka kana munhu una tadi zvino slow down my works. Nhasi ndauya because ndoda kuisa lead pamugodhi apa. Ichi chekuvhura nemabhegi nechichi. Iro bhegi racho rimwe ratoenda iro zvekuvhura nemabhegi zviri kubohwa. Because every time bhegi rinoda kupfekedzwa, rinoda kusungwa, rinoda kuita sei. Saka da kutongogadzira kuti paende lead rinenge riri permanent rekuti unongosumudza one side then zvinhu zvako zvobva zvatoita. Iri ndo lead racho rinenge riri wooden lead but ndichaipenda iyo panel iyo iyi ndichaipenda. Saka ndiri kuisa 2 mapango kuside ndoisa mahinji choita kunge chidoso but chichivhara pamusoro. Mugodhi wacho hausi level zvekudaro but hauna kubenda zvekudaro. Saka tikagona kuchera. Saka ndiri kuchera apa. Ndichaisa gomba apa. Ndoisa bango. Then ndoisa postcrete ndatotenga. Then ndochera rimwe apa pane glove apa. Ndoita the same thing. Then lead racho rinenge richivharika. Muchangoona henyu kuti zvichaita sei. But ndo idea yanhasi. Mvura yedu ichirimo. Kwakati nairirei nezuro. Mvura iyi haipere zvekumhanya. Kwakati nairirei nezuro. Saka it's good. Kuri kunzi munhu uda kurotaveta nhasi. It would have been the best day for it. Zvekuti pasi panyoro. Pari kutooneka unyoro hwacho. So it's going to be one of those days when I'm very busy. But then she monitor mpana motor. Otherwise, let me crack on.
So gomba redu iri guys. No parasvika. It doesn't look deep, but it's deep. Probably deep enough. Saka rega ndikurakidzei rasvika about level E, which is approximately 1.5 foot, which is amen kuma 50 centimeters ikoko. Ndo parasvika. Saka ndanda kuisa mapango wood, but pane maposts concrete. Atika clear pa allotment panapa a few years ago, which I kept. In a few minutes I'll show you kuti zvo akaita sei. Ndaida kushandisa bhara kumatakura. Ndakamaisa kuseri kweshedhi yataisa mashelf. But zvisinei, ivhu racho ratabuditsa mugomba imomo, ivhu randichasanganisa necompost ndeiri. Saka kwatanita kusvika kune tumatombo tudiki kuseri uko kune topsoil yakanaka. Iri bit clayish, but rakanyatsosanganiswa, then totopa up mabeds edaya. Because mabeds edaya, I think next week tinenge takumadyara. Tikufunga kuisa kana macucumber imomo. But for now, ndichada kutopa up nevhu iri, but ndichatanga ndarisanganisa netucompost kuti risangoite uclay hwaro pamusoro ipapa. Saka ndicharisa mubucket umu, then kana ndaready ndorisanganisa ndokanda pamusoro pemabedza. Saka ivhu redu ramubucket umu ndakushandisa bhara kunotora maconcrete posts aya. Rega ndokurakidzai zvaakaita. Saka this is one of the posts. I think it's about 1.20 centimeters. And ndisandari measure hangu. Probably 1.5. Well, rikatoni kuti rakareba sei. Rikatoni kuti rakareba sei. About 140. It's got 1 meter 40 centimeters, which is good. Tikagona kuisa, yeah, I think rinonyatsoita. Rinofana kuita. 140. Saka tine two. We've got this one. Then tine rimwe racho riripo paseri papa. Icho. And I hope harina kutsemuka because ndaona ka line. Hopefully ka line kacho kanenge kari concrete here, postcrete here. But aka. Kana mune rebar mukati, it will be okay. So this one I think I need to remove wire. I don't even know why I left it. But the pandakamasiya ndaisaziva kuti ndichamashandise chii. I just didn't want to throw them away. Because one, anorema ma-concrete posts. Two, kwaanorasirwa ku. So we've got our two concrete posts. Iri neiri. Then tine bhara redu rachaisa pakati iri ratinenge takasungirira kutopi yedu iyi. Topi nichazoipenda because MDF, saka ino affectwa nemvura kana isina kunyatsopendwa nekusilwa. But mugodhi wedu wakati bendei mbijana, saka ndikufanira kuti mapoles iwaya anenge asiri level panopinda muground kuti lid racho rinyatsovhara. Saka ndameasure ndikaona kuti izvo uku ndikufanira kudzikisa mbijana. Saka ndozvandiri kutoita izvozvi. Saka ndakudzikisa mbijana, lid redu rinofanira kuti gedye. Even rakazosiyawo mbijana zvinenge zvichiita, but rekuside uko riri right, rekuside uko riri bo. Saka rega tiite tione kuti how far.
right. Saka taisa mapole edu tangomirira kuti aome. Saka icho chindozochifita tomorrow morning. Sure anenge atiome, anenge astable. Saka it's good kuti ndawana maconcrete posts at least aore muground. Then icho chilid chedu icho chachiisa zvokuti chinge chivhurika nekuvharika easily. Then toisa key the other side, just so that vana vanenge vari safe, havagonongovhura vachidongorera and things like that.